zvayo here weekend? Weekend rungodaro daro. Rungodaro. Watumuka here mukwasha? Vachiri vakarara. Achivete? Zvanaka aripo message yangu inokasika kusvika kwaari. Handichamumutsi hangu handingaita ambuya benza nditi. But shoko rangu mwanangu kubva zvamakauya pano mwedzi wapera handiti handina dambudziko nemi. Rendi makauya mukanipa mari yangu, magetsi, mvura, zvese makabhadhara handiti. Asi dambudziko rangu nderimwe. Dambudziko rangu riri pamota yenyu. Kwete ndine godo nemota yenyu. Ayo handina godo. Asi kuti mota iya chii chakaitika pamota yenyu paya mwanangu? Chinenge nei mama? Mota yenyu inodhuma mudhumiro wayo yoga. Kana wakambozviteerera ine noise poga painosimuka chero chimututu chosara pasi kuti chikopo kuti chigayo kuti nditi kufa kuti nditi kudi chii chamakaita pamota iyayi? Zvakutoda ivo baba ina nomboziva mama nezvemota. Nekuti unoona mwanangu ndakagarisana nevamwe mustiriti muno handiti. Makuseni murume wako achibuda achinda kubasa. Tinenge tichida kuvatawo, vavakidzana vanenge vachida kuvatawo handiti. Achidzoka ndizvozvo tinenge tichida kuzororawo. But noise yaanoita kana asvika nemota yake. Tingagarisana here nevavakidzani vangu? Ndine ndongo yeroja renyu. Nei mwanangu? Zvinoitavo here? Ndichatoti mutaure navo kana vamuka. Nekuti kana iye ungasafa zve. Zvone zvaita zoti anokwera achimanya ari muchigayo. Kana kuti muchikopo. Utazoti unokwera achimanya ari muchigayo. Chero mbavha zvinotidanira mbavha pano. Nekuti vanenge vofunga kuti panapa pane mari handiti. Ende vanenge vofunga kuti landlord ava ndo vane mota iyi inoita noise ine mari. Because kubva mutauni kusvika pano chero kwabva kutauni vanenge vachimuhwa. Mota iya yava kwakati. Kudii kunenge kuchiitika kuya. Chero zheve hangafi. Chero kana vamuka ndovaudza voya motaura navo. Mwanangu zvine zvida ngoti tigarisane zvakanaka handisika. Kana musingakwanisi kuti tigadzirisane panyaya yemota. Mobva henyu moita kumwe kune vanoda noise handitika. Nokuti sema weekends tinenge tichida kuzorora. Asi paanongomukira achitanga kudrive mota yake tinotomutsiwa tose handitika. Kana musingakwanisi kuti mubve. Chandingaita ndekuti mosiya mota yanyu kukapaki kumashops uko handiti. Mouya kuno muchifamba neshoka. Kana mobuda mofamba neshoka moenda kukapaki mondotora mota yenyu moenda. Kuno kuti nerunyararo gwedu handitika. Todawo runyararo. Todawo kugarisana nevavakidzani vangu handiti. Kana musingakwanisi kuita izvozvo zvimwe zvamungaita pamota yenyu iya. Mogona kuidzima muchiri kuroad kwanditi. Kuroad kunofamba mota dzose moidzimira ikoko moisunda kusvika masvika panapa yakadzima handitika. Kana muchida kuti inge muno mumuyadhi moisunda kubva ikoko moisa muyadhi handiti yakadzima kuti zvisati nyanga dzavo. Mangwana kamoenda kubasa momuka moisunda futi modzokera kuroad handitika yakadzima. Urundiwa mwanangu? Ndiri pachokwadi. Ini handitendereri munhu kudai. Ndinongotaura newe zviri straight handisika. Mangwana makuseni momuka mosunda mota kudzokera kuroad. Kana masvika kuroad mostata mota yenyu monyangadza muchienda handisika. Ndoda kugarisana nevavakidzani vangu zvakanaka handiti. Wosvitsa shoko rangu. Kana asina kuisa unouya undibvunza toona kuti todii. Mozondiudza after 3 days kuti maronga zvipi. Kubva kusiya mota yenyu kukapaki kana kusunda ichiya pane yakadzima handiti. Vamukasika wana? Avana vamuka meno kumba. Aiwa kumba ndiri right. Mama. Alright mwanangu. Message. Okay mwanangu.